Mara nhupi dze hama yenyu. Ana mangaro kasirwa mune nhupi dzenyu waka. Akasiwa Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese chando zvechokwadi. Zvachataura ndezvechokwadi. Ndiye pachabatwa nemhosva. Ndikanye pachabatwa nemhosva. Ndikanye pachabatwa nemhosva. Marari mbatsirawo. Marari mbatsirawo. Sisi kukurudzana kuti izvo. Pamusoro iwe dare. Pamusoro ichangamira. Idzaizwi. Inini ndine imba yangu kuphase 2. Munonzani? Ndinonzi Taurai Mangara. Saka takagara nemukomana ainzi David Chinembiri achiloja pamba pedu. Takagara naye nguva yakareba. Hatina kana chatakambokanganisana naye. Saka pakazosvika nguva yandakazouya kwaHonde uko kumba ikoko ndichinzwa kuti mukomana anga ari panapo pamba pangu ipapo. Akasungwa akaende kuchikurubhi. Saka mukomana akusungwa kwaakaita achibva azonzi ashaika. Saka tati ashaika hinoko zvinhu zvake zviri mumba toita sei? Ndakabva ndaenda kumapurisa. Mapurisa obva ati chichaga ichi hama dzemunhu uyu. Nekuti nyaya dzakadai isusu tinoti chagai hama. Then nyaya dzakadai dzinoperera kune madzishe. Ndikati pakanaka. Saka ndakaisa effort yekuti nditsvage kuti hama dzake ndedzipi. Ndobva ndataurwa kunzi ane mutwini wake anonzi Shadrack anogara kumhiri kwaNhinguka kuGatsu. Ndakaenda kuGatsu ikoko ndichibva ndanomuona. Asi chakandishamisa ngechekuti mutwini uya akatotanga kutopopota. Achibva atotanga kutondidzingirira ipo papo ndanitori nemuzukuru nemumwe mwana. Tikati aiwa zvenyaya zvamakutoita kunga tisu takauraya Dhevhi wacho kana kuti tine chekuita naDhevhi wacho. Isu chedu kwakanga kungomupawo pekugara. Saka tiri pakugadzirisana nenhingi nemutwini wake yava ndopaakabva anzi ashaika futi mutwini wacho anga achitorwarawo. Asi mutwini uya angataura kuti inini munhu uyu handitori zvinhu zvake nekuti kana iye wacho handina kutomuiga. Ndo zvaakatitaurira. Iye mutwini wangu iyeye uyu kuchikurubhi ikoko handina kutomuiga. Tikati idzidza nyaya dzemumusha menyu hazvinei nesuba izvo zvamaakutitaurira. Isu chatauyira panapa ndechekuti imimi mutore zvinhu zvechinyi zvehama yenyu ndo zviripo. Akati ende handisini ndegaba. Ndine imwe bradha yangu futi iri kupi? Iri kwaNhinguka. Kwambana uko anonzi Willard. Hanti muri kuona. Ndopatakabata izwi iroro rekuti Willard. Saka ndakaisa effort yekuti nditsvage Willard iyeye. Ndobva ndazoona nhamba. Mazuva ano nhamba kaunongodziona unosecha uchitsvaga. Ndobva ndadziona. Saka ndakambotaura na baba ivavo. Ndichitaura nenhau iyoyo kuti tine zvinhu zvechinyi chehama yenyu. Asi mhinduro yavakandipawo ndeyekuratidza kuti zvinhu zvacho havasi kutodini futi. Kungofanana nemutwini wavo vari kungotaurawo the same thing kuti havasi kuda. Saka inini ndabva ndati saka zvinhu ndoisepi zvinhu zvehama yenyu iyi. Watowawo mutoro mumusha mangu. Ndikati aiwa ini regai ndimhanyewo kwamambo. Ndofunga ndokungatokwanise kuti kundibetsere ini dai kwanga kuri kuti handirespect zvinhu zvemunhu ndingadai ndangozvitoro ndorasa murwizi. Asi nenyaya yekuti ndoziyawo chiwanhu zvinhu zvemunhu hazviri sei hazvingoraswi. Saka ndo pandakachiuya kuna mambo ndikati wedu we ndibetserei. Ndo nyaya yangu. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese chando zvechokwadi. Izvo chataura nezvechokwadi. Ndikanye pachabatwa nemhosva. Ndikanye pachabatwa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari ngatibatsire. Sisi kukurudzana kuti izvo. Izvo ichokwadi. Ini ndaane makore sikagari nawo. Vanhu ava takabarwa indiyo ndinokama nawo.
pamusara pamai obarwa namai umwe indozi Chinembi uri kuzi David Chinembi uya asi David Chinembi wakazi David Matimbira kashipa kazi Matimbira kana pepa pandakauya kusondora pepa ndakaona bhuku makanyorwa David Matimbira asi David Chinembi twins first born wakazi Matimbira ini ndi Chinembi ukama wedu wakubarwa nani namai. Okay, right. Ndapazwa. Muri wana wa mai umwe chete. Asi hamusi wana wa baba umwe chete. Ndo pane nyaya. Saka ipapo you are right because iwewe na Chinembi, iwewe uri Chinembi rani. Umwe wacho ndi Matimbira. Takutasa panyaya yeropa nedzinza. Madzinza enyu akatodei. Akatosiyana. Iwe haukwanisi kutora zvinhu zvani zvaMatimbira kuisa kwani kwa Chinembi. Asi nyaya iri apa ndekuti I want to know something. Iwewe uri kutaura here kuti mai wako mumwe chete nemukomana uyu. Handiti asi hauzivi dzimwe hama dzamai yavo. Hama dziriko. Wana sisi wamai wako kana hanzvadzi dzamai wako. Hamudzizivi. Wana sekuru hawako. Wariko. Saka chiri kuita kuti vanhu vese ava wasabatana kuti vaende kutora hembe dzemunhu. Chii? Maiwirira naye here munhu? Iwe wanga usingawirira naye? Inini wakabva namai. Hazvo? Wakabva namai. I understand. Ndazvizwa kuti iwewe naye iwe wakabarwawo kumai vaenda kobarawo uko futi ndiko akazobara uyu. Inini ukuzofira uchikurubi. Wakabarwawo matwins wari chu. Inini ndakazotera masuri. Saka wese wari tu wafa. Wafa si mutwini wake naye wafa. Andizvo. Saka pane nyaya yangu ini irikuti iwewe kuhama dzamai. Mai anga asina muningi naye. Anga asina hanzvadzi. unadzo. Anadzo. Wana sekuru hawako here. Wariko. Saka sei wana sekuru wasi kunotora zvinhu zvechi zvemuzukuru izvi. Aiwa kana kuti ipapo mai wako atakanobara matwinzo akabara nani? Namatimbira. Kwa Matimbira hakuna vanhu here. Wariko. Sei wasi kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Sei wari kuramba kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Iwe wachiziva kuti mwana wedu ndiye akabara namai ava wakabara mwana uyu. Chizwai manje. Nyaya iripo chaichaiva. Wakabarwa matwinika. Uyu kushayikwa hana mwana. Anobara mwana zve. Mutwini wake wacho yaigara naye. Ndo kwakaenda wakarambiwa zve. Mutwini mukadzi wacho anga aripo nevanhu vacho vese vakasvika awa zve. Wakataura. Saka vanhu vacho varipo. Kufa kwemujoni kamba inovharwa. Muri yese iripo. Muri yese iripo. Iwe tinoti uchitibatsire. Handikona. Iwe basa rako iwewe kuti batsira kuidentifya hama chaidzo dzemufu. Alright, munhu pakafa uyu anga aine mukadzi here? Anga asina. Yanga iri tsvimbo rumwe. Tinoti tisvike pane nyaya kuti anga aine mukadzi here? Anga asina mukadzi. Saka ingorarama ega. Right. Meaning kuti ko mutwini wake uyu anga aine wana here? Mutwini wake inini kumuzivawo kwangu kwandaita kuenda kumba kwake. Asi matauriro avakaita anofanira kunge aine chiyo, ane mhuri yake. Ane mhuri yake. Asi uyu anga asina. Right. Inini chandiri kuita ndechekuti ndiri kuona kuti papa ine bad blood between matwins ari two. Dai mukomana yakasiya imba nemota mbiri. Mukadai muruti mukomana. Aiwa, tuti isusu imi hamaitora. Tuti mimi hamaitora ba. Maimbanya. Uyu munhu anga asina mukadzi, anga asina wana. Handiti. Tiri kuti aizotora imba nemota mbiri idzi. Aishaiko. Ndiani? Aishaiko munhu anotora mari. Aiwa, ndiyo tuti amukadzi sei. Ndiye tiri kudai yewe. Mutwini wake. Izwe mutwini wakafa. Abazime. Wakazofamba imanje. Akafamba imanje. Badumba inenge iripo nemota. Asitati pane motokari zviripo. Zviruda munhu unotora hama. Unofanira kunga kutora zviri zvindiani? Vetorwa ngewana nemutwini wacho.
zvaiti wanoona wechi kana kuti sekuru wani kana kuti mai wani. Mai wakanga akazvarwa ega ere? Wana mai na mai kuru waripi? Wana mai na mai kuru waripi? Wariko. Ko murume wacho baba wake huyu anga akazvarwa futi ari ega. Baba wake ukubara matwinzi uyu nyakubara matwinzi uyu. Matimbira akabara vanhu tu ava. Matimbira isene mu ya amai. Mirai. Alright. Ndofunga tapika kuti ndichataura chokwadi. Ndinokumbira kuti baba vataure chokwadi. David blood brother yake murobanzwa. Mai umwe baba umwe, Matimbira madzisekuru. Zvokuti dai foni yangu isina udzima ndakupai audio yandakatanga kutaura nawo ava. Wachindiudza kuti David zveshuwa ibrother yani yangu, mai umwe baba umwe, asi David akazotizana mai nekusawirirana kwawo handiti mufamily mawo. Inini ndikasara nababa ndikachengeta baba wakafa ndikazowiga ndega chichi. Akataura zvakawanda, audio yakadi yakareba handimurunzwa. Saka apa ndoda kutotaura chokwadi kuti apa sorry henyu taurai vanhu chokwadi. Kana dai iri hama yako kana paine musiri kuda zvinhu zvake, mambo anogona kutsvaga imwe nzira yekuti zvoitwa sei semarambiro amakangomuita akangowigwa nestate kuchikurubhi. Saka chokwadi chinenge chakangonaka. Mona ndosaka ndati ngatitsvage kuti nyaya iri pari. Akamukona kuti uyu mwana wamai wake nababa wake, aiwa ngatimbosiye idu baba. Muruzwa, ngatimbosiyani baba. Tomboti mwana wani wamai wake uyu. Asi mwana wamai wake uyu akapiwa paupers burial kuchikurubhi. Akawigwa nemabhanditi. Ndo zviri kurakidzwa kuti mumhuri umu hamuna kubvira makamira zvakanaka baba. Yaindi musana kwe chokwadi. Taurai chokwadi baba. Chokwadi chiripo. Baba wangu ini akai munyasara. Baba wenyu munyasara. Ndanzve. Iwe uri munyasara ndo kana baba vatori munyasara newe uri munyasara. Urorana kwako zvakafamba sei? Isati risi hanzve. Tokura tiripo. Tese hanzve. Takura. Tichikura isusu takura. Vandane zvitupa. Akomana wangu akatana mini zvakatana namaiyo. Wabva tora sene ichizwa ika. Kana baba wacho atirisi. Chioneka. Izwa. Atisona zoza. Usanimise baida kumisa iwe. Iwe wati wakomana wakazvarwa uchiona. Kukura matwinzi. Indi mudoko. Izwa. Kuteerera zvautaura. Wati iwe baba wako munyasara. Handiti akakuzvara kuvaisa zita rako muchitupa muzita rake. Handiti asi wakomana ava namai hamene zvakataurirana. Ndindushaishaudzwa mira baba mai newakomana ava hamene zvavakataurirana zvakazoita kuti uyu aiswe muzita rana sekuru. Azvishamisi babambo izvi. Tine makesi akawanda evanhu vari kushandisa mazita asiri ani awo. Pamwe pacho vanhu anoshaya munhu anotoresa munhu chitupa wopedzisira akuenda kuzi yako shamwa nditoresa hako chitupa nezita rani. Kune vanhu vakawanda vari kuzwa namutasa ivo vari wana matenga mbiri. Kune vanhu vakawanda vari kuzwa namuchira hondo muruzwa ivo vari wana chitembwe. Just because atoreswa chitupa nani nachitembwe nekuti anga sina zvekuita hapasina chakwanisa kumumirira chitembwe obva umumirira. Saka iwo the fact yekuti baba wako anga ari munyasarani, baba wako anga ari alien. Baba wako ari alien anga sikakwanisi kutoresa mwana chitupa zvarwa muno muZimbabwe. Baba wako ndiye akanohwandana natezvara kuti wana tezvara chitoresa yenyu iwo chitoresa wana muzita rako kuti tiavoid hassle. Asi izvozvo hazvina kuchinja kuti mwana ngewako kana kuti uyu mwana ndewa uyu. Ukama hwenyu hauna kugurwa nenyaya yekuti uyu aita sei. Ida kutaura ini nguva yehondo chichakaitika muno mamundorikanda muno
same father wana baba wedu, same mother wana baba wedu. Asi munanandorikana wane zvitupa zvakazindorikana. Wamwone zvitupa zvakazimangai. Wamwone zvitupa zvakazi mutazi. Same family. Asi same mother, same father. Why? Zvinhu zvakakonzereswa nenguva yehondo. Kuti hondo kuchitsvagwa namutasa, iwe ichitoisa kuti mangai wasaziva kuti uri mutasa. Iwe ichitoisa kuti ndorikanda wasaziva kuti uri mutasa. Asi izvo hazvina kureva kuti mangai na ndorikanda hasi mabrothers. Mabrothers nanhasi mangai namutasa, they are brothers. Hazvichinji anything. Saka iwo zvokuti watimburwa uyo iwewe anditi hazvichinji ukama hwani wenyu. Asi macircumstances akakonzeresa kuti chii uyu azozi chimbotora zita iri, iwe chimbotora zita iri. Pane zvinhu zvakaitika zvekuseva situation panguva ipi, asi hazvinogura chii, hazvinogura ukama. Tichesa titi saka haurambi hama iwo nenyaya yesenema. Iwe uri kutaura wega kuti mwana wamai wangu anditi, asi chekuti kana zvokuti baba hasiye hazvina problem. Asi the fact yekuti mai akatakura iwo 9 months ndiye akatakura futi uchi 9 months, it means you are related. Ihama yako chaiyo, ihama yako chaiyo. Asi chiripo ndechekuti hauchairasi nekuti iwewe uri wababa uri weuko. Ayo koshesa mai, unozwa, koshesa mai wakazvara chii imimi mese andizvo. Asi iwe chaunofanira kuita iwo kuchibatsira manje kuti nini aiwa ni munyina wangu uyu anditika. Asi paukama hwedzinza andizvo icha ndichakwanisa kuchipindira bai chakupindirwa nanhingi. Ningi uya wouya apa iwe apa mobatsirana, then nyaya yoita sei, nyaya yopera. Iwe ukabva wapinda mudhaya ndinaye mudhe kuti anotodi kuzwa ndizvo. Ayo mai wako anokutonga iwe, anozwa ndizvo. Mai wako iwe anokutonga kuti waramba chii, waramba mwana wangu waunoziya munin'ina wako mukoma anditi. Saka iwewe izwa utaura kuti baba wako ndiye wakazonyenga mai ava, wakomana ava mai wavo baba wavo anyenga kare, ndizvo utaura iwe uri munin'ina. Ndizvo utaura izwazvo uri kutaura. Iwe baba wako unomuziya here? Baba wako unomuziya? Baba wako komana wavo unomuziya here? Musati dzimwe nguva isu kona kuti baba musatipedzere nguva baba. Izwa bambo musatipedzere nguva. Ndati baba wenyu munomuziva here? Baba wemukomana we munomuziva here? Chitaura nyaya chakaitika orai. Chii chakaitika? Chakazoitika ka. Baba wayo akadini? Baba wayo wakapenjenwa. Anzve? Apenjenwa. Wakauya akagara pomba, agara makore akawanda. Aimbodzoka kuenda kusenza futi. Ozobva azogumisiwa akudzingwa paumba. Anzve? Odzingwa ndati achibva paumba. Akadzingwa paumba nani? Akadzingwa paumba ndimhaiyo nawakomana. Reason wanga chidzingirwei? Kwazi ubva kure wasiba boy pani papana. Taura chokwadi ubva kure azvibvi iwe ndikakuitisa nhumbu whether ndiri kuZambia kana kuchiva. The bottom line ndekuti ndakuitisa nhumbu. Saka zvikuti azi ndinobva kupi hazvina basa. Inini ndikazosumuka. The bottom line ndekuti akaitisa nhumbu uyu munhu ndiani? Ndikazosumuka inini ndikona nezii kuitika. Ndikatera hanza dzacho dzana maiyo. Ndikaenda Harare kakawandisa waiti chagadzisa apana chagadzirwa. Yakatizozwa kuti muchato wadi wagurwa mutasa muchato wavo. Awaibva wasumuka, maiyo vasumuka nawakomana wake aya waibva waenda kogara wani kwakabva waenda kogara. Ndizozwa kuti maiyo urware ini ndakaenda aigona ndikaenda kumuona. Ndikubva wacho takubva kwazi kana ndikandabuda ndokumira soko ndauya kubva wana kuti akugara. Wazviona? Ini ndikazoenda macho tazotauya ndiwo ndaenda ndasvika paona zvakanakisisa. Taona zvakanakisa tadzoka. Mamwe muna January. Muna April macho maiyo vashaika. Inandibosha ndikuzvibhorani. Kwatazi maiyo vashaika. Ndiwo ndauya. Ndisvika makuta ndobvunza wana maini. Ndikuenda kufuwa maiyo ndazwa maiyo vashaika. Wane twikisa shaika. Kati okay. Vandasumuka ndakwira bazi vandaenda. Vandaenda kutora chi sekuru. Mwana hanza dziya maiyo wangu. Yanga ipa makunike paya.
kwadakwira tese vaenda kumba kwacho tosvika tobata maoko tabata maoko baba nombambidza kawa kwapo ndakambosvikira saka takatambirwa kwena taiswa pamatongo kwakugara otamira aisviki kumba kazi gari boko angari kwacho anga iye nyakufoyo nemupini wake tikati wakomana mwaripi vamwe 2 vemaswimiri kaza 2 takasoti gara navo patapa ngabve pana panzvi umwe wako angarura umwe wakwenyi wauko tikati okay ndagara past 12 nati akoma chindipangidze pakaigwa maiyo ndione kudini ndione kuenda tikaza tinoda kukama newe bese maiyo akafa achiti atinoda kukama newe ibva pano tikati teisei tinorwa ngezvakadai isusu chindipai mari dzangu dzindabvisa chino ndapiwa basa kwandisekuru iwe siyanei izvi hambai kwakubvapo kwasvika padzimai ndikavataurira ndizvo zvataura unataura aseko agadzisa ndoenda pagarapo ndikavataurira kwatichagadzisa vazowana aseko yandovataurira kubva ipapo vana mai ndikavataura tichagadzirisa azviona kubva ipapo kusvika nanhasi chidi kagadzisa kwanewo musi this time kwanewo musi kubva 94 kusvika nanhasi negwarama yacho handiziva kubva 94 nanhasi kusongana nevamwe vachiti tombona ndine motika kuda kuvatakura kwazi ndokama neiti siyana nesu kusvika nanhasi kwazi hatina neukama padoko ba newe saka uruti kusvika nanhasi hautozivi pakaigwa mai yavo handipazivi nanhasi handipazikane padoko pese kusvika saizi yangu wari kukurambidza kuti uende kuona pane gwara maindia ndiwo wafa wacho machi saka iwe wakafa chakazokukonesa kuti usvikepo chii ndakaenda kwaka ngozi ndinoenda kudai kukazomuka hondo ndiri izvaizvo awafa kao uyu wafa haana kana mhuri kao hani uyu aripo ndiani mhuri handiti wakazofa kechipirika une mhuri handiti ko wana sekuru varipi ana sekuru variko hararo aiwa wakapedzisa kutaura nawo rino ana sekuru ana sekuru ndakapedzisa kutaura nawo uyu ndakatofonera umwe wacho ndiye ndakamudisa kuti anayo unozirava reni ndane 2 weeks 2 weeks achiti ipa 2 weeks anambi makasimba esekuru aunambomutora nenyaya yembe ndiyo ndakataura kai ndakamba ndamutaurira ndiyo nyaya iri kunoko panisekura inyaya yeyi tati ndiyo nyaya panapa kazi handiti vanashadi vanozvigarira wega handiti vanozviti towana matimbia waitaura kuti isusu nevamwe vakomana vaiti ndimakaradi musoerufu tigadzira zviro saka endauziva kuti unoita sise nyaya yacho iyo asi inini hapana zvingaita nenyaya yacho kwazi endamopedzana kwashadhi wacho handiti wakasiya mhuri yake saka zviro zvacho kaende pamhuri pake nekitchen unit wardrobe nekitchen unit nemubhedha nezvimwe zvinhu zvaingoshandisa mapoto nechichi right iyoyo bambo mwana uyo womutwina washadhi vari kupi wanoziva panogara pakaita wakatoenda pa pamba vacho paduru pamutazi pacho wakatosvika pamba vacho makasvika pere mbuya pamba pashadhi ndakasvika nduti pamba pake pashadhi makasvika pamba pashadhi ndakasvika kutosvika pashadhi uyu nyakufa here mutwini wacho akazosheka mutwini wacho makasvika ndiwo ipapo mukaonani shadhi wacho akasati afa asi nduti haana here wana handina kuona vana vacho ndakaona murume nemukadzi une wana umwe wacho ndofunga saka pandakazoenda mukadzi wacho anga ega akati ini nditoriwo muroorwa akafanana nemi saka hamungandipi mutoro iwoyo nekuti nditoriwo muroorwa babankuru ivavo ane vakomana 3 saka maiguru varipo nevana vavo 3 wakomana wese ana mukadzi wakomana wacho waripi hatisomboziva because since wakasoka hatina kana nesoko nawo mwana wacho mudoko ndakazomusoona kai katsvukutsvuku na 92 iko mwana wamukoma ye na 92 ndipo ndakamusoona wachipaomba kusvika nasi right munoziva zvatinoita manje izvo hazvinetsi because nyaya iripo ndoti hamurambi makasungirira mai akuda kuisawa mangu maroja akaomba haarambi akachengeta zvo rumu iye fanonge rimupa mari handiti saka kwenguva yese yatoluza rumu iye akachengeta zvimambhedha izvozvo neuka aifanonge akuta mari yake loss of income handiti mukada kuenda kumutemo munomubhadhara
nguva yese yakachengeta zvinhu izvi because hamuna munhu anokwasaurana mune maudhurupenyu. Handiti imimi bambo iresponsibility yenyu imimi yekuti mukwanise kuti right kana kutaura kumapurisa, mapurisa tine zvakaitika zvakadai. Handiti toda kubvisa zvinhu zviri munguri zviende kumusha kwake. Mirai handina kuti imimi endai motakure. Get me right. Handina kuti chaisei muri kuzandikutaura, handina kuti endai motakure zvinhu izvo. Handiti asi zvinhu izvi kuti zvitakurwe umu zvinoda kuti zvichibva umu zvichienda kurudzirwane. Manditaurira imi pamasvika kuti pamakasvika kumbadzana Shadi makasvika mukanzi garai apa pamatongo. Pamatongo handiti matongo eyo ndiani? Matongo anga ikwa cha apa kwana sindi yachanga ikwa kwa cha waisona butsu yaizani anga ikwa chimuka pamberi wakakushomba kuenda kusana. Saka pane vanhu pane dzimba dzaShadi munodzidini munodziziva handizvo. Saka haisi dambudziko imi munoenda kumapurisa namai avo handizvo mosvika motaura kuti nyaya iripo namai avo ndeyakadai masituation yakadai kuti zvinhu zvibve mumba mechi mamai avo zviende kumusha kwani ikoko handizvo. Wachatakura zvinhu izvi ndichataura namemba incharge iruda ichi ruda zvotakurwa zvinhu zvine mapurisa zvoenda mumba kwani kwaShadi twin brother. Wana sekuru wenyu wari kuramba uko ndio wari kukanisa imese izwa wana sekuru wenyu hanzvadzi dzamai wenyu imimi ndo dziri kukanisa imi because dai wanga wana sekuru wari genuine nyaya yenga isikafanira ikatora nguva yakareba kudai. Waifanira kuti wazukuru yai kuno ngatitore zviro izvi handiti tatora zvinhu izvi handiti kana pashaya anozvida murunzwa kana pashaya anozvida handiti zvinotengeswa mari yacho kana musikaidi futi yoendeswa kumaorphanage zvotoserwa mwana kana kutoendesa pamunozviendesa mosvika mumusha menyu imomomo mozviisa imomomo zvodini zotsakarira musha mani imomo. Kana ari ukana nemi zviro zvake zviri pai kuti sei muri kuita sei muri kunaisa mubhedha wangu andingamugona. Kana izvozvo musingadi izvozvo pamakatorasika pekutanga makafunga kuti magona asi hamuna kugona. Pamakaona kuti zvinhu zvemunhu uyu hamusi kuzvida maifanira kuti makazwa kuti munhu afa uko handiti maifanira kuti makatakura zvinhu zvese izvi kubudisa mumba memunhu uyu mobva matema mubhedha yese yomo matema mawadhiropu zvese mamazvitema zvese bhokisi rake pakati zvimwe pamusoro zvimwe kusaidi uku zvimwe kusaidi ukaonaka kuona chokwadi mwanake wakaona munhu ashaika wakaenda wakaona Shadi muna 22 anzve wakaona naika 22 esa akapera anzve akanga warambiwa anga wakagarire muna 22 machomwezi waudaka 23 kwakutanga ngwazi kuchisumuka futi chitai but 22 kusvika ngwazi dai wakagadzisa nyaya dzasi isikazivi kuti ini ndakanonoka kuziva kuti munhu wakashaika futi ndasikazvizivi futi tati imimi hamuna problem because maizoiga Shadi handina ndakasvika awigwa defect yekuti 2 weeks mototoa mai vamokubereka akafa handina handibosha kubasa handikuzoi kwamwe mafoni izwa izvi baba muruzwa pamunyedzwa uyo mai uyo makumuita kumubata unga akaita mhosva yekuchengeta amai enyu. Mbuya uyo haana kana dambudziko munhu akauya waroja rauya korojawo handiti woita mhosva dzake woba wopara wosungwa woenda kofira kujeri handiti mbuya uyo washaishewe maifanira kunga makamutomutenda mbuya because dai wanga wari vamweka musi uyo akasungwa zviro zvake nezvodai zvakangoiswa kunze kwegedhi hapana munhu yaidini waiblame. Asi pacho vanhu chaipo mai ava vakazvibuditsa vakataura kuti hama dzako dzaramba nezvinhu zvazvibuditsa panapa gosoro racho rikairenjimi uyo mutorwa ane haatombodzoki ikoko kuzvibuditsa kuenda zvikasaka hamuna kana kubvira kuenda kuombera shamwari ndakachengeta zviro zvako iri kwenguva yakareba ndichifunga kuti hama dzako dzichakuta ndataura nadzo hama dzako ndaneta hama dzako ndakubuditsa kuti zvinyase kuita effective wamhanye botsa tibva mataura nemazita taura nemazita ningi kwanasirire
naningi Iya uchamhanya kuti zvinyase kuita enda muzviburitse taisa kubva 1992 anzve aiyo vashaka 94 anambona ine vanhu anzve vaita zviro zvavo anzve hapana vendakamboona kana wani babangu akafa tata hamuna problem baimimi imimi hamuna problem mutorinoda muzvo renyu rekuti hamuna kuiga mai, hamuna kuiga mutwiri, hamuna kuiga futi mwe mutwiri, hamuna wato mweya uri pamuri wowo kuti hamuona nehama dzafa. Anenge muri kuona. Saka imi munhu ndiro kusiriswa ndi kuti mutonoda muzgo renyu. Mutono chimweya chekuti muri kukandirwa kuseri kwemusha. Muri mutara. Munhu ndiro kusiriswa ndi mbambo because mutoneda muzgo renyu kuti you can't tell me kuti mai akafa 1994 up to today hamuzi kuti mai akagwa papi. Chiri kumboti makambochitsvaga wairi kuti muzoti sei mai asumboda kuti ndiuyewo paari ndimbotaura zvichemo zvako. Maifana kuenda pagwara mai wenyu mosvika motaura kuti mai we matambudziko andi kusaka nawo ndiwo mai aya. Onai so 1 2 3 4 5 5 5. Chindivhurirai izvo zvifambe izvi. Chindivhurirai apa zvidai. Chindivhurirai zvodai. Onai wana wari kundiwenga oningina. Toti chiwirirane. Hama dzenyu hadzisi kuda kuzwa ngezvenyu. Iye ndikada kuvhunzawo. Mai wenyu angari munhu kwai. Aiwa ndoda kundizive because kaitikire kiri kazvo kuraza kuti mai wenyu angasiri munhu chii? Angasi munhu kwaika. Waikopa zvaita murume anga warorwa ozodzinga murume odai gurupu rairi aro racho saka ndizvaaiita iye akarorwa akabviswa mari yese muchato wacho kagurwa kwinyi uku musure muchato waenda ndakatoendawo kukoti kwacho kwai ndikatosvika uchigurwa ndiri kwendi kwamutasi isusu iye taizwa iyo tinoda mudzuko toda kuti tobatsirwa iyoyo asi nyaya yedu hombe yauya panapa ndiye mai avo kuti toda kuti zvinhu zvamaiwo zvibve chimwe chatokwanisa kuita ka tinoda nhamba dzana sekuru hanzadzi dzamai tinoda nhamba dzehama dzamai wana sisi wana maikuru wanani kana dzichikwanisa kuwanikwa nhamba dzechii dzewana washadi dziri kudiwa handiti so that vanhu ivavo tikawaunganidza tinobuda nechii hanzi kana waramba kuungana mutemo uriko bambo unoita kuti zvinhu izvozvo zvinotorwe kumba kwamai avo tirerutsire mai avo zvibude zvonoiswa kwazvinofanira kuita sei because ukaona iwe kana shadhi akakwanisa kuigwa kwamusingazivi akasvika pagwa rake hapana chingazoshamisa kuti maodhropu neuyu zvaendeswa kotsvetwa kurodhi chii aiwa ndikubvunza wako chinozoshamisa chii kana kuti shadhi wacho chaiye hamuna kukwanisa komuona ari kujeri hamuna kukwanisa komuiga dhevhi wacho hamutozivi nepakawigwa hamutopazivi akukunzera zvese munoziva ndiani ari kukonzera zvese zvokuti mutange kuchitsvagwa mese muchiunganidzwa ndimai yavo ndiani wakusungirwa odhropu ndidhevi odhropu yake ndiye akushandisa kuti mese muungane muite vanhu kwavo dai pane chogona ndinyorera ini ndoedza ndosvika ndopa mukadzi washadhi wacho ndichiti wana wako audikana aiwa izvo zvese tikutozviita zvese izvo because mai avo kwaruda ndosvika pamwe pacho nditudikana toenda tese kwaruda handisida kuti mai avo wamboiti waitongo mwedzi zvinhu izvo zvomba mavo aitsamba inii ndinoenda straight kumba kwacho imimi zvekusawirirana kwenyu chimboisai pasaidi chimbotorai zvinhu zvenyu muisa asi chandandiri kukumbira wana sekuru wako ka dai ndavaona wana sekuru wavo ndambogara navo pasi wana sekuru wako chimbowirirane chaizvo titagidzane kuti upenyu hwakamira sei wana sekuru wako warinakirwa neharare asi harare inokwanisa kuwapisa wakashayiko kuenda urikuzandiutara because chinhu chenyuzvo mamiriro akaita musha wenyu urutoda kuti mumbogarisane pasi mombofamba mombofumwa mese mune mhepo dzisina basa mese munombofumwa because mweya muinawo mese hapana kundionawo nemweya wekuenda mberi mese mune mweya wekudzoka mumashure
Zvakatangira pana mai wenyu. Kuti mai ileseni kune wakadzi muri pana. Ileseni. Musangoti pese pese Jadabu wasiya mwana hapo, Jadabu wasiya mwana hapo, Jadabu wasiya mwana, Jadabu wasiya mwana. Zvakunetsa mai. Izvo wafa. Andizvo. Wafa izvo. Wana ndiwo wakusara uchitambudzika manje kuti toita sei. Wana usara kuti uyo munyasarandi. Woti munyasarandi. Mundewere, Mukaranga, Samanyika. Wese warubarwa ndi mai umwe. Macultures anowirirana here. Hawabatirani zvinhu apo rukonzesa maproblem ari necessary. Wakadzi mazuva anozivai kune zvakawanda mazuva ano zvinoshandiswa. Fara hako asusa bare. Munuzwa? Wamuri kuona hurumende iri kuisa mese mukaenda nematoilet, every toilet mune condom. Ukaenda nemupamusoro pemalaiti kune condom everywhere. Makondom evarume ewakadzi zvese zviriko. Itai wakadzi kwawo because muri kuti wana wazosara wachiita sei? Wachitambudzika nezvinhu zvamunoziva muchifunga kuti makangwara. Ende gadzikanai, marriage ngaikufadze. Marriage igadzirise iite zvaunodii? Zvaunoda. Musaite makaro neupenyu hwakanaka. Upenyu hwakanaka ndiwo unougadzira. Musaite ruchiwa nezvepa next door. Itawo zvako, hapana chinoramba. Ukazwa mwana azvawane semai uruti mai waida makaradi. Minzi kuti wakatoborana nemukaradi, akarara nemurungu, panobuda mukaradi parwa nemunhu munomurungu kana nemunhu mutema. Aiwa wakadzi musadarova, please ndapota. Idzi nyaya dzakadai idzi hadzina kumbonaka bai. Nyaya idzi hadzina kumbonaka, wana mai musambozviite bai, nyaya hadzina kumbonaka. Hadzina kumbonaka ba. Nechirwere chiriko mazuva ano munopera kuuraya vanhu. Tiritesere wakadzi. Tiritese. Ileseni. Yekuti kana kuti nekuti ndafa zvangu zvandibva hazvikubviba zvinokutera nemuguwa. Izvi zvinotera muguwa. Ukaona mwana wakabara achadza kuziva kuti how many years? 24 plus 9 33 years. Mai afa, asi mwana haatozivi kuti mai acho akaurwa papi. No, it's not right. Anyway, it's not. That so. In my chita izo tataura bambo. Tsamba munotopiwa tsamba. Yehova yati wana sekuru, wana washati, yourself, anditi. Mova maenda kwa Ruda. Ambuya. Patinopedza wiki rutedzera, munofanira kunga maisvika kwa Ruda. Munoona PR officer uchi. Choitai mangwana. Mova manoona PR officer wepa Ruda. Makadaro, anditi. Wova atokutaura zvikuita ipapo. Zvinhu izvozvo ngazvibude mumba mani? Mamaya. Ngazvibude mumba mamaya. Akasike kutanga munomu. Zviriko futi. Zvimwe zvacho vanhu murupa vanhu mekugara mudzimba umu. Murupa vanhu mekugara umu. Mudzimba umu mekuchengeterwa chii? Dzimba. Zvine dambudziko rakafanana neiri. Zvine dambudziko rakafanana neripi? Munoenda kugara bhuruwayo. Moti hakuna ere Ruda ake pekugara. Agare. Munhu iye akafira imomo. Hauzopa tsikiba pamba. Ipapapo paonei. Tine pamusoro apo panosipane apo. Papenzura. Ndepapenzura ziya. Apo. Zviro zvapenzura wakafa, penzura hana hama, hana chi, zvinokongotorwa kobvaiswa mukitchen. Muridzi wemusha akutadzakana kusvika pamba ipapo because kitchen yasvika pekudini, pekuvhozhoka kupinda zvinhu zvakipenzuro zvirimo. Munyasarandi futi penzura. Munyasarandi. Zvirimo nanhasi. Asi muridzi wemusha akutotadza kusvika papi? Ndiyo same situation namaya.
musagarise vanhu wese bamudzimba dzenyu. Tarisai vanhu vamuri mudzimba munovaziva here kwavari kubva, ndiani, hama dzake dziitei sei kuti siwe. Musandogarise vanhu bamudzimba wamusikadini wamusikazivi. Chiitai zvotaitaura baba mangwana. Zviro izvozvo zviro izvo hazvifaniri kuita mwedzi babambo, zvasvika kusvika musi wa20 Mei zvichiri mubaba mai avo. Ndoda kutozwa next week mai avo kutontaura zvinhu zvabuda mubamba. Mai haana rudzi nemi, endai henyu mbuya tihwe nhamba dzake, isai nhamba dzenyu bambo imimi apo zvese dzatikuda apo. Mwamapiwa tsamba yekuenda naye munoona PR officer kupi paruda, then mapiwa nenhamba dzangu ipapo, mobva andifonera masvika ipapo ndobva ndatomutaura zvekuita, because zvinhu izvozvo ndoda kuti by next week zvinge zvabva mumba mambuya aise roja rake rarudawo rimwaite mari. Ndikasvika mwana wacho asipo, mai wacho ari kuti wairamba mai wacho ari mai unokwanisa kuhwanda nenyaya yekuti ndiriwo mutorwa. Hadizo ndo panofanira kuenda zvinhu izvi. asi zvinhu izvozvo mutaure kuti uri mutorwa wako, zvinhu izvozvo ndochataurira pekusendeka zviro izvozvo kutofendeka panapa. right. Tendai right. Thank you. Right.